Right. Nokuti Saturday atosvike. Saturday is brotherika chitodza nezvaShamu. Kachongwe. Comrade wabisa Shamu. Yes. To vote it way mai. Matemai. Iva vawataura iva. Saka anje. Ari kwa dress take kwakamba. Wati kwenda manje. Zvanyanya. Wona kune gate. Uri kuona kune gate. Saka tiamuke gate azvichaite. Saka ndakutsikira waya. Anditika. Topopoya nepachi. Topopoya nepawaya takanaudza vanhu kuti Saturday. Comrade wabisa Shamu. Alright. Yes. Apa ini kutendeuka ndakatendeuka but mndandanya yakutenderera. Mwana utenderera. Saka makutsika waindopinda. Problem yanakudze iwewe. Kachongwe wewe. Toka. Kana watendeuka. Chirega kuramba chikase. Muchitendeuka. Tenderera. Kana wangotendeuka tendeuka chete. Tiredi pana vaShamu ipapo. VaShamu ipapo. Mapedza mfundisi. Right. Yuda kutsikira waya. Makutsikira waya. Yes. You're right. Awe esina. Chakapinda musangano imo. Batsiroka. Ndima kupinda. Zvanamboita chikari zeko mpinde kuno kuti waya nyuka. Pindai baba. Pindai waya. Bata zvakara. Oh, sorry. I'm not my voter. Sorry. Genesis 1:1. You are not down. Tikafamba nayo verse yoyo. Tikasvika kuna John 14 verse 1. Imwe chete. Inotinoka ngarava. Vatikandofamba ikuzangarava yacho ndeipi? Ngarava yachalo ndo VaShamu. Wakureva kuti ngarava yairehwa ndi VaShamu. Wasaka kungotopinda pangarava ipapo. Wakaona paipa manyira vanhu. Vakumanyira kungarava. Ande inayo. Wakaona paipa manyira vanhu. Mufundisi. Vaita chuma. Asashamira. Asashamira Shamu. Ini semunhu waMwari. Semunhu waMwari. Right. Ndinongotora kuti zvashamu. Iwe. Unokuwarira mhara. My name is Kachongwe. Anditika. Ukona ndadovya pano. Munhu wese adovya pano. Mozviwa ene. Mozviwa. Kwanda kuno kuti mafoteleza asi kuya mvura yonayo. VaShamu vari kuti mafoteleza anoya pakati pechirimo. Chirimo ndiani? Chirimo. Pakati pechirimo. Munana. VaJune. Saka tichingova tindomu naske. VaShamu yaya. Asina kutaura muri kuri. Weya pa comrade.
What are you?